ndamhangara nyaya kumapurisa yekuti ndarohwa futi. Hanzvadzi dzangu vanhu vaparara vakauya vakati usasaende kumapurisa iregera kudi kuenda. Ndikati asi mimi mune shuwa here? Muti mwana wangu akarepwa mobva manditi usataure. Ndakatadza ndini ndakabereka mwana musikana akauya kuzoti muite sei? Ava ndakauya naye kumba bva masvika vasvikorepwa nasekuru. Sekuru bva wazvouraya. Saka ndini ndine mhosva. Mopedza monditi nhengerekeni usadzimisa nyaya withdraw nyaya. Ini nekukuwara kwandakaita kwesoko hamusunzwawo tsitsi mune shuwa here? Inini nyaya handisi kudzimisa. Mimi kana munodzimisa nyaya endai munodzimisa nyaya, asi inini handisi kudaro. Zvikanzi kana taenda kunodzimisa nyaya yacho mimi musazowanike muchizosvika kumapurisa kwacho ikoko. Koba ndikati zvamunenge maita. Ndipo vakazotanga kuzondifonera vachitaura kuti tazoenge tiri kumapurisa. Saka mupurisa ati tisangane Mandi kuti mudzimise nyaya. Ndikati inini handisi kuita izvozvo, handisizodzimisa nyaya. Zveshuwa mupurisa yakandifonerawo wakati musi wacho ndaenda kuchikoro ndakutengera mwana chikafu chekuti agare pachikoro aone kudya. Ndopa mupurisa akandifonera akati ndanzwa kuti munodzimisa nyaya. Ndikati ini handisi kudzimisa nyaya, asi kuti hanzvadzi ndidzo dziri kunditi dzimisa nyaya. Nyaya isadini isabude. Saka inini handikwanisi kudzimisa nyaya. Kukuwara kwandakaita uku ndonyarara. Ko mangwana futi akazondidzokerera akandikuwadza, munozokwanisa kundibatsira here? Ini handisi kuzodzimisa nyaya. Ndongonzidzimisa nyaya hapana kana sori, hapana kana ruregero rwawambondiitira, kongonzidzimisa nyaya. Ini handisi kuita izvozvo. Zvikanzi aiwa nemupurisa imimi munouya kunoku tozotaurirana nyaya yachona. Nyaya haifaniri kudii kudzimwa because imimi makakohwadzwa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Tiri kuno kunyanga kunharaunda yaHeadman Samhembere uko kune chiitiko chakaitika chinosuwisa zvikuru. Saka tatiregai tisvike pamusha paamai Paida Moyo tinzwe kuti nyaya iyi yakafamba sei. Vanhadzi makadi zvenyu? Tiri pedu kana makadiyo. Aiwa tiri pesi takuonai muri mugadheni. Tirimo shuwa. Handitika. Saka kana muchitarisa onion dzenyu inonzi area yacho yakakura sei, hekte ichichi? Apa pakapinda 500 grams kusasuko ndofunga 200 kuita 700 tine dzimwe dzekumusoro. Handiti tiri kuona mutoti panoto neirrigation mvura inobva kupi? Inobva murwizi Manyarero. Ndio inotibatsira. Saka munopinda sei muchirongwa chemvura kuti mvura izobva murwizi ichisvika pamusha penyu? Ichi chirongwa ichi chakabatanga nababa vachiri vapenyu, hondo isati yatanga. Saka vaingotoro zvisina, vaingotoro mvura imvura yaMwari. Zvakazototanga ndofunga tane 2 years tichibhadhara kuzinwa kunzi chibhadhara mutero. Ndopatatanga kuzobhadharawo mvura, asi ndo wakatanga waine mvura. Saka kuzinwa munobhadhara mari? Tinobhadhara takajoinana saka saka munoita mudeme yobva yazongoenda yakadaro. Yozongoenda yakadaro $12 pamunhu pamwe chete tiri 3 ndizvo tiri 4. Saka ndofunga ninge yaguma menuma. Saka tichitarisa chirongwa cheonyeni chinokupai pundutso here? Muri kunyatsorarama zvekuti munyatsona kuti zvechokwadi handizofa nenzara? Chirongwa cheonyeni inini chinondipa pundutso nekuti ndikatarisa vana vangu ndakauya navo vari vadiki kubva primary kusvika pavari izvozvizvo, mwe form 1 mwe form 3 mwe form 4. Ionyeni dzidzo dzane ndichibhadhara school fees. Ndotadza hangu kuzoita zvimwe but inondibatsirawo nechikafu nemayunifomu, mabhuku, kuzongogadzirawo nhongo tushoma zviri kundibatsira. Mune vana vangani mai Paida? Ndine 3. Ndine musikana 1 vakomana 2. Musikana akura zvakaita sei? Musikana ane 19 years ndofunga izvozvizvi.
ndiyo toda kuti taure nezvake. Mwanasikana akazouya kwamuri achikutaura kuti amai ndakabatwa chibharo. Nyaya iyi yakafamba sei kubva pekutanga sekunzwa nekuziva kwamunoita? Mwana paakazonditaurira kuti ndabatwa chibharo panga patopera nguva 6 months. Akazotonditaurira musi wa 24 May. Ndo paazonditaurira kuti mama inini sekuru akandibatwa chibharo. Mushure mekunge taswera tichitukwa nemuroora naiyewo wacho achitukwa zvisingaiti, ndo paabva azosvika pakutaura achichema kuti inini ndakabatwa chibharo. Ndopandakamuti saka iwe zvandakakubvunza kuti uri kutaura kuti ndiri kuswinyiwa haisisiki here, ndakabvunza kuti hauna mukomana here unorara nemurume here, sei usina kutaura? Kana ndopakatanga yaiti ndiri kuswinyiwa kutoita mapundu mukati hamuchatopinziki ruoko. Saka pese apa ndaimboedza kuvhirifaya kuti chimburi chii. Saka mushure mekuzotaura ndipo ndakazoziva kuti ningirikini sick. Ataura kudaro chichamakazita mwana akudziva kuti amai hongu sekuru vari kundituka. Ndisekuru ndimuroora aimutuka, sekuru waimutukawo futi. Wangu watomupa PI kwese kumashure kuti handidi kukona uchibata kana chinhu chepano, ibva panapo uende. Ndopandaibvunza sekuru kuti saka muda kuti aendepi? Iye ari kuteera inini mai wake anzi ngaende kwaakabva. Saka paakabatwa chibharo, paakanditaurira chandakatanga kuita ndakachema zvisingaiti. Ndo chinhu chandakakwanisa kuita. Ndobva ndamhanyawo kunotaura mai idhiwe panext door pedu apa kuti mundinzwiro zvekutaura mwana zvinozoita sekunge ndiri kunyema. Joshua wakauya wakabva watanga kumubvunzurudza. Mwana akangotaura kuti inini sekuru akandibata chibharo musi waitwa maganzva, handichazivi, musi wa17 November ndopaakandibata, musi wakaitwa maganzva kumanheru. Inini ndandaenda kuchechi kugungano, ndakasimuka zvekuma12 masikati. Kumanheru kwacho sekuru ndopa wakasvika achidini wachibata mwana chibharo. Saka vanoti muchimubvunza mwana anoti sei usina kuzonditaurira ipapo? Sekuru vanga vakuti chii mushure mekunge vakubata chibharo? Anotaura kuti mama inini handinokwanisa kukutaurirai nekuti sekuru wakati ndoda kukuuraya. Ukangozvitaura chete ndiri kukuuraya nokubva ndatokudzingai panapa pamusha. Saka inini kuona kuti saka tinoendepi, saka ndakaona zviri nani kuti ndinyarare, asi nekuzoswinyiwa kundandichengerisvika pakutaura. Kati uone wakakanganisa. Ndakachema zvisingaiti. Saka maenda kunotaurirawo sawira wenyu akati chii? Sawira akabvunza akati ko indawa paida usina kutaura. Uona wakakanganisa, wakadi kutaura zuva racho iroro. Wakabatsirikana kubvira pachirwere waongororwa unosirwa HIV here kana siki kana chii, wakabatsiridzwa pane zvakawanda. Zvikanzi ni sekuru wakati ndokwanisa kukuuraya kana kukudzingai panapa. Saka ndakaona zvisingaiti kuti nditaure. Saka ini ndakazobata foni ndichifonera wana mukoma ndichichema kuti mune shuwa here kuti mondidzinga pamba penyu, mondishungurudza pamba pacho, modzinga wana wangu, shungurudza wana wangu, mopedza futi mobata mwana wangu chibharo, ndizvo here? Ana sekuru wakati nyararai tiri kuuya ikokoko. Ndopa wakati munoziva here kuti munotadzwa kutopagara zvachose? Ndikati zviri nani. Wana mukoma fa? Saka makabva ngonyarara? Ipapa handina kunyarara. Ndakabva ndati ndiri kutoenda kupolisi. Zvikanzi musaende kupolisi, tiri kuuya. Ndikati aiwa inini ndakuenda kupolisi, kana muri nditi ndinyarare muri kuedza kuti ndidini. Mumwe wacho akabva ndibata futi hanzvadzi yangu yakandifonera ikatanga futi kundituka pamusoro zvisingaiti. Zvoti ndakapedzisirawo ndakutomutuka kuti kana newe urimbwa aindituka kuti urimbwa uzivi zvaunoita baba, he uri kutipedza chi pafoni. Ndikati haina handina basa nazvoba. Foni yake bva yakata, inini bva ndadini, bva ndanyarara. Ndopandakazofonerwa namai guru. Ndakafonera futi munin'ina wangu kuHarare kuti ndozvaita hanzvadzi kuno yabata mwana wangu. Saka ndodini ndichingochema. Akati amira ndowafonera, abva wafonerawo futi huko. Akati saka tiri kufamba tiri kuya ikoko, wangu ari kwaStokodale. Iye wacho angasipo, wanga ari kwaStokodale. Ndopandakazofonerwa namai guru, ndasina wabata mai guru. Mai guru ndopakazoti tete uyai kuno kune mwana tinyatsobvunzurudza mwana, tinyatsonzwisisa kuti ko chii chakambonyatsoitika. Nekuti nyaya yakatooma.
zvishuwa ndopandakazosimuka nemwana ndopataenda kubvukutwa kumba yehanzvadzi yangu hombe ndio first born mumba medu. Ndo patakasvika tikagara maiguru bva wabvunza mwana kuti paida titaurire tinzwe chii chakaitika. Paida akati musi wamakaenda kuchechi musi wa17 November kugungano kumanheru, sekuru wakapinda mukicheni mandandiri, kakicheni kacho ndiko ikakaka. Ndobva wapinda ndobva wati paida wabikawo here nechikafu changu. Paida akati aiwa handibikika nechikafu chenyu kumba kwenyu. Zvikanzi paida angatidanane. Paida akati nini handikwanisi kudanana nemi sekuru nokuti kana ndakakutarisai muri mai wangu, saka muda kuti ndidanane nemi chirudzi inini hazviiti. Sekuru ndopa wakangosimuka ubva wadonhedzera mwana pasi, wamubvisa bhurugwa kwautomubata, ndomataurira akandiita. Apedza hanzi ndobva ataura kuti ukangozvitaura chete ndiri kukuuraya uye ndiri kukudzinga panapa. Saka tagara uko tichimirira nyaya yachona kuti wana mukoma wacho wakazouya zvekuma8 ndopa wakazosvika. Vatatanga kuchitaura mukoma watangobvunza kuti ko nyaya yatafambira ndizvo here tete, iwe baba wali zvawauya ndizvo here toti tinzwe nyaya yacho kuti ichokwadi here. Ndikati inini nyaya inini yandauya nayo ndeyekuti mwana runditaura kuti sekuru wakabata mwana chibharo musi wa17 November. Saka ndo nyaya iri pano. Pedzezvo wabva apa mwana wangu chirwere. Saka inini muri kundishungurudza ndizvo here mundidzinga pamba, mushungurudza wana wangu, mudhimanda pfuma kuwana wangu futi wadiki wakomanawo. Pedza mundidzinga mubata futi mwana uyu ndizvo here. Ndo pawakati aiwa mirai tauya kugadzirisa nyaya yacho, asi munozviziva here kuti panapa munobva matadza kuzopa kumba uku mutadza kuzopagara zvachose. Ndikati zvitori nani, ndinokwanisa hangu kudini mwana akona kumbonyukidza kodzero dzangu kana kodzero dzemwana, because inini manditadzira. Iyewo ndobva atanga kubvunzwawo baba wale kunzi baba wale wakazvita here, ndobva aramba akati handinaba. Zvikanzi wachibvunza mwana wangu musikana, paida vataura zvaanga angotaura zvachona izvozvo, wese bva watanga kunyarara wakati saka toita sei. Saka nyaya iripo ndeyekuti imimi tete mauya kuzogadziswa kuti mugare zvakanaka, wachatauri nyaya iyi ba, wautonditsikira kuti aikona kutaura nyaya yacho. Ndikati nini hana kuuya kugadziswa kuti ndigare zvakanaka, asi ndauya kuti mugadzirise nyaya iyi mwana wangu. Zvanzi aiwa nyaya iyi tichagadzirisa, toda kuti mugare zvakanaka kumba uko nemuroora mutaudzane muite sei. Ndikati inini ngataudzane nawo sei, iwo ndo vanototanga kundituka. Ndatanga kubvunza yeye hanzvadzi yacho kusungirira kuti iwewe wakambondona kumba kwenyu uko ndichiuya ndichikutuka here, kana kuti iwewe ndo unotouya uchindituka pambapo kangu, wotouya kumba wakabata kapaindi wotanga kutuka inini wotuka wana wondidzinga pamba pacho. Saka ndo zvawaindidzingira here pamba izvi nekuti wakabata mwana wangu chibharo. Hanzi handinombozvitaba, asi akakwanisa kuti very sorry tete nezvandaiita, ndiri kushazoti chii kudhakwa, asi izvi zvandina. Ndikati aiwa iwewe taura chokwadi kuti zvinhu zvidini chokwadi chakanaka chiputsi ukamaba. Taura chokwadi kuti uyambuke ukundi. Kungobvuma kuti heye ndakazvita toonoti toita sei. Akaramba akati nina ndinombozvitaba, heye ngatiende kumuteo, zvaitaura zvacho zvina basa rese. Ngatiendei kumuteo. Ndikati kuenda kumuteo kwacho handotosvika futi kotozvi ukamwa ukazvimbirirwa muteo wacho, wakutopadiwa mari yemombe, wakutozviendesa futi kumapurisa wega. Plus kumuteo kwacho ndekwa chief achangoti nyaya yakadai igariruri ngaiende kumusoro, nyaya ngaiende kumapurisa. Zvikanzi wapedza kudaro wakati saka isusu zvatakuita ngatinyepe nyaya yachona, mwana wekuti arapwe. Saka mwana uyu chirwere kaichi zvakaitika kaizvo. Asi mukadzi wacho aidziwa achiti hakuna zvakadaro, akatuka akataura zvakawanda, achitosimuka futi achida kutondirowa uko kudare kwacho kuna mai guru. Aitondisimukira futi uda kutoita sei kutondirowa. Pedzezvo wandikanganisira inini. Ndopa wakati saka isusu nyaya iyi itori mhosva munhu yakadini akazvitanga ambobuda. Saka ngatizonyepei kuti mwana akarepwa uyu nechimwe chimusojawo chatisingatombozviwi, kana kuti nechimujana chatisingatozivi kuti ndechipi pakumurapisa. Nekuti inini ndakati rapisai mwana wangu kana mati ndinyarare nyaya idzi, inini ndoda kuti mwana wangu arapwe. Zvikanzi ngatimupei guchu. Ndikati ni mwana wangu hamwi
zvimishonga zvechibhoyi. Saka ngatiende kumasoja tinotenga mapiritsi. Ndikati ini mwana wangu ndoda kuti aende kuchipatara, ndokwandinoda kuti aite se arapwe mwana wangu, because muchati matenga zvimapiritsi pamwe hazvisizvoba. Ini mwana wangu ndoda kuti arapwe. Saka ngatiende kumaDNA kuAABS uku kuno vanokwanisa kuita nezvazvo. Ndikati kwete, ini handisi kuita zvekuti munotenga kana zvakadaro tinoenda kwaTinashe Mugabe. Tinashe Mugabe ndiye anobuditsa chokwadi, tabva nekuchipatara. Zvanzi aiwa. Saka isusu nyaya iripo yekuti tichiti mwana uyu arapwe, asi tichatenga tichangomurapisa zvekuendesa kunyarumvu roko. Tichasvika unyeba kuti akarepwa nechimwe chimusoja chatisingazivi kana kuti chinhingirikini chimwewo chimujana chemombe. Saka pangadiwe mari $20. Ndofunga ndo inotokwana kuti mwana aita sei arapwe. Saka isusu tichadini, titomukira mangwana toenda kunokorokosa kwaStokodheyo touya nemari kuti mwana uyu aitwe sei arapwe. Chitatu tinofanira kudzoka mwana yanga atorapwa. Pawakabuda mudare, wakabuda akadaidza uyu muridzi wemhosva akadaidza umwe munin'ina wangu mwana wamainini, asi baba ndiwani. Ndobva amutaurira kuti ini handisi kuzombobvisa mari iyoyo yekuti arapwe ba, wari kundinyepera. Inini handisomboita izvozvo zvamenavo. Uyo paakabudawo achizouya kunokorara kunoku, iye hanzvadzi yangu, isusu takasara tichirara kuuyu. Ndopakasara achitaura kuti hapana kurumboenda nyaya, mwana haasi kutomborapwa ba, kuri kunzi isusu hatisomboita izvozvo ba. Saka motoona kuti toita sei kuti mwana arapwe. Ndikati inini wangu mwana ngaite sei ngaarapwe, kana usina kurapwa ndichaonawo zvekuita. Ndobva tarara mangwana makusena achona, ndobva tafuma kuuya hedu kuno kukumba nemwana. Asi ndaingochema, mwana akanga achingochema, ndikachizoti saka ndodii wari kunditi ndisataure. Ndopakati ini ndikaenda kuchikoro ndotaura. Ndopakasvika pakuzonotaura nyaya yacho kuchikoro. Ndikamuti taura kuchikoro. Ndobva taura nyaya yacho kuchikoro. Ndokubatsirikanawo kwandakakwanisa kuita, nokuti ini ndakanzosa mukataura badzi, musataure nyaya yacho. Saka ataura kuchikoro nyaya payange wakatanga kumurapisa mwana. Pawakanga wakuda kuzoti wazonomutora uku muridzi wemhosva azonotorwa kwaStokodheyo, kwakanga kuinowa mwana Dhaudha, hanzvadzi dzangu dzimwe dzadziripo kupolisi dzichitawo nezvenyaya yemombe ikokoko. Saka wakabva wanzwa nyaya yacho kuti uyu ada kutosungwa nemapurisa. Ndopa wakabva wafona uku kuti urutsvagwa nemapurisa. Ndopakabva avhunduka. Ndobva auya kuno kukumba kumanheru. Asvika kuno kukumba manheru, ndakamona akadzikiswa nemudhudhudhu apa. Isusu tapedza kudya, ndikati munhu wandaona apinda pane nyaya dzaitika idzi, ngatipinde mumba, tinogona kukuwadzwa nsuzoti chii chinozoitika. Saka takabva tangopinda mumba vatatorara. Zvekuma9 ndopandakanzwa achinoka achidaidza gogoyi gogoyi. Ndopandakazoti ndiani, zvikanzi ndini. Zvikanzi muda kutaura nababa waShoni. Ndikati inini foni yangu yakadzima, handikwanisi kutaura naye, haina motoba. Ndopa wakabva wazo, ndopakati wada kutaura nemi pafoni yangu iyi. Saka ndopandakavhura zvekungoshingawo kuti ndinogona kupondwa kana kuita serege ndingovhure zvangoitika zvaitika. Saka pandakavhura dhoo akabva angonditambidza foni, hatina kusweresana, takangotarisana vangonditambidza foni. Bva ndatodaira kuti halo, zvikanzi tete ko nyaya yedu yatakataura kuti isabude kumapurisa yabudiswa nani? Iye hanzvadzi yangu imwe iri kwaStokodheyo. Ndikati handizivi. Zvikanzi saka munhu kutosungwa kauko. Isusu tatakati nyaya isaende kumapurisa, saka iyi yazobuda nani? Ndikati inini handisi kuziva ba. Saka munhu kutosungwa, kandikati kutosungwa nokuti kana yamumaoko memapurisa inini handichakwanisi kuzvimirira ba. Ndakataura kuti munhu angataure chokwadi akadini, akaramba. Saka inini handina chandichagona kuita ba, kana yakumapurisa yakumapurisa. Zvikanzi saka ipai paida wacho foni. Ndikati akarara, zvikanzi mumutsei. Vandamumutsa paida waya, iye achimumutsawo pafoni. Paida yabva amuka. Ndobva daira foni akati halo, zvikanzi ndini sekuru wako paida. Ko nyaya yatakati isabude kumapurisa yazobuda sei? Mwana akapindura akati ndini ndakaenda kuchikoro ndikataura, ndaida kubatsirikana, saka ndakabva ndatotaura zvese.
ndopakabva sekuru waya ndopakabva ati paida iwe ndozvaakaita vandidzosera foni paida waya. Saka ndikati halo zvikanzi saka munhu kutoenda kumapurisa, ndikati kutoenda vana kutambidza wefoni yake. Handinozoti papapo zvakazofamba sei. Ndopandazomukawo kusei ndichizonzoti zvekuma 5 makusei ndopandatanga onetswa nana mukoma wacho ari kwaStokodhimu kunzi baba wale aendepi. Ndikati hamene kumba kwawo kwaakauya kamanheru panapa achitaura kuti chi paya pafoni. Saka inini ndofungidzira kuti aenda kumapurisa, zvikanzi haana kuenda kumapurisa ba. Ndati tsvagai baba waale. Ndikati ndomutsvaga kupi, wariko kumba kwawo. Zvikanzi hakuna munhu ba, foni yake ringoringa isudai. Ndikati hameno pamwe abuda amukira kuenda kantadiwa nhasi kumapurisa. Ndopawakabva wandimutsa futi wakati muka uende kotonoeka, uende unotaura naye, ende unomutsvaga kumba kwacho. Zvishuwa ndakazomuka. Zuva ratobuda ndichiona hangu uyu muroora achibuda achienda kubvukutwa. Ndopandakaendako ndichisvika namadhoo akakiwa ndichidaidza baba waale. Handina chandakanzwa. Pandataura kuti handina chandakanzwa. Wafona futi ndikati handina chandanzwa bai. Handinodairwa ba, handisuziva. Pamwe aenda kumapurisa zvikanzi munhu atozviuraya. Ndikati imi munomhanyira kuti munhu azviuraya. Mazviudzwa nani kuti munhu azviuraya. Vandadini vandatongonyarara zvatanga kutongondinisa. Ndopandakabva ndamuka ndichienda ndadzoka panabva ndangosiya zvanandiri kuita. Vandaenda unodidza nesari yangu uko ndakudzoka. Ndopawakandifonera ndofa zvazvekumatini. Ndopawakandifonera wakati ibvai paumba ipapo. Ibvaipo. Ndikati saka mimi muruti ndibve paumba pacho muda kuti ndiendepi. Zvikanzi tati ibvaipo paumba ipapo pakumba hakusisina kutomira zvakanaka. Akati handifi ndega munogona kufa makawanda. Ndikati aiwa inini kana kutondiuraya handina kana basa naye. Asi mwana wangu ndowandisingatodi kuti amuuraye. Ndiye wandingatomirire. Bheta ndifonere kuchikoro kuti paida usadini usadzoke kuchikoro. Zvikanzi mautofonera futi kuchikoro kutozivisa futi kuti kune zviriitika. Ndikati saka muda kuti ndidini. Ndopawakabva wakata foni yako. Ndopandakauyawo ndasvika paimba iri apo pamusoro apo. Ndikati inini ndafonerwawo nehanzvadzi dzangu vari kuti ndisasvike paumba basi inini kuti ndiregere kusvika hazviiti. Ndiri kusvika mukazongonzwawo pane zvaitika munozomhanya muchiuyawo. Hanzvadzi yangu yakabata mwana wangu chichibharo. Ndopandakatanga kutowataura wangu asingatozvizivi. Inyaya iri kunetsa. Vandaenda futi panext apa vandataura saizvozvo kuna mbuya nekuna maidhi wandakamhanya achitanga kutaura nyaya yacho. Vakati hakuna zvakadaro, enda kumba. Vandauya pamba vandatanga kuda kusima onyenzi dzangu. Iwo ndobva wapindawo wekwaStokodhimu wakati wauya nemudhudhudhu. Ndanitori neshamwari yangu tichibatsirana kusima onyenzi. Ndo pawakati isusu tete tauya kutiona kudai musafunga kuti pamwe tafamba nemuroora hatinombofamba pamwe chete. Isusu tatoburukawo tichibva kwaStokodhimu. Saka imimi tete zvinhu hazvinotomira zvakanaka ba. Munhu azviuraya chete. Ndikati mimi muri kumhanya kuti munhu azviuraya, mazviziva sei kuti munhu azviuraya. Zvikanzi pane mawiru pane matsamba. Ndikati mimi mawiru nematsamba aya mazoziva sei kuti pane mawiri. Zvikanzi ndozviri kutaurwa. Maiposhi aenda uko akanodini akanotaura nyaya yacho kubvukutwa. Saka ndozviripo. Ndikati saka mimi muri kutaura kuti munhu azviuraya. Saka maiposhi abuda achienda uko kwaStokodhimu achienda kubvukutwa achitoziva kuti murume azviuraya adii kundimutsawo kuti tete uyai muone zviri kuitika. Zvikanzi izvozvo hazvisina basa nesu. Isusu regai titsvage munhu. Imimi simai henyu onyenzi dzenyu. Ubva wadini ubva wabuda waenda unotsvaga munhu. Pasina awa ndakanzwa vanhu vakutoridza mhiri. Ndichitosima neshamwari yangu. Ndopandakati regai ndiite sei. Ndiende shamwari yangu ndayakanditi ngatiende apo tononingirikana. Tonoona kuti chii chaitika. Ndobva ndati zvinoita here kuti nini ndisvike nezviri kuitika izvi. Zvikanzi aiwa hazvina kana basa handei. Vandatoisa maonyenzi angu panapa veranda. Vandatofamba kuenda. Sasa ndambosvika papa paine nzimbe pakamugero kari apa. Muroora uyu akabva abva uko wanga wari wachichema. Akati uri sewe usatombosvika pano. Uri sewe usatombosvika pano ibva panapa ndowakonzeresa kuti murume wangu afe. Handozvonotanga ine chidhina vandanzi panapa. Nechidhina. Idzo hanzvadzi dzangu dzichidini
dzichichema kuti ndowatipedza panapa, iwewe uchatipedza tese, ibva panapa nezvivana zvako, wachichema wachipunza mihombe yangu yemaonyens. Ndopandakati ndarwadziwa, ndiri kuti ndibatodaisi ndikona kuti inhingirikini iropa, ndaifunga kuti misodzi iri kubuda muziso, iro rari ropa. Ndopandakati rege ndidzoserewo, ndakuda kuti ndinongowo chidhina daiso. Vabva wamhanya wana mukoma bva wandibata, uyu bva auya muroro wangu bva andiruma kumusana uko. Apedza kundiruma, uyu hanzvadzimwe yanga yakandibata kwasitokodheya kundifonera yaya, ndobva yandipushidzira pane chimurwa chirapa, bva ndasvikowira muchimurwa ichocho, bva ndajungwa nechimuti chaapapora apa zvinezvi vachasvikodei kupinda, vachindituka. Ndopandakazosimuka ndikati ndakwenda kupolisi. Nsvika wakandituka, wakanzi ibva imbwa panapa nezvana zvako, hatisi kuda kuona panapa. Ndopandakasimuka ndikaenda kuchipatara, mbuya kuyanawe panext apa ndo wakazokwanisa kunge wachitaura nawo, asi ini ndanga ndatoenda kumapurisa. Ndakatanga enda kuchikoro ndichikumbira kuti wambochengeta mwana wangu nekuchengeta mwana wemunina wangu twasadzike kumba. Inini ndoenda kumapurisa. Ndopandakasvika kuchikoro akati aiwa paida wacho achatodzike kumba, imimi chitese chiendai kumapurisa. Ndaenda kumapurisa kwakunyorerwa zvese nekuzoenda kunorapwa. Musi wacho ndorara panapa, ndakabva ndarara kumusoroko. Ndazoya rechimangwana racho wangu wakunditsvaga kuti ndiri papi, plus wana wangu wese hapana wandaigara nawo panapa. Ndomafambira akaita nyaya. Akazovigwa hake mukomana? Mukomana akavigwa. Akavigwa, musi wazovigwa wacho handina utsiko ipapo, sezvo wakanditi musadzisike pa. Ubva vanovigwawo, zvapera zvakadini zvakadaro. Ndamhangara nyaya kumapurisa yekuti ndarohwa futi. Hanzvadzi dzangu vanhu waparara vakauya vakati usasaende kumapurisa iregera kuenda. Ndikati asi mimi mune shuwa here? Muti mwana wangu akarepwa, mobva manditi usataure. Ndakatadza ndini ndakabereka mwana musikana, akauya kuzoti muite sei? Ndakauya naye kumba, bva masvika vasvikorepwa nasekuru bva wazvouraya. Saka ndini ndine mhosva. Mopedza monditi nhingirikini, usadzimisa nyaya, withdraw nyaya. Ini nekukuwara kwandakaita kwesoko, hamusunzwawo tsitsi, mune shuwa here? Inini nyaya handisi kudzimisa. Mimi kana munodzimisa nyaya, endai munodzimisa nyaya, asi inini handisi kudaro. Zvikanzi kana taenda kunodzimisa nyaya yacho, mimi musazowanike muchizosvika kumapurisa kwacho ikoko. Koba ndikati zvamunenge maita. Ndipo wakazotanga kuzondifonera vachitaura kuti tazoenge tiri kumapurisa. Saka mupurisa ati tisangane Mandi kuti mudzimise nyaya. Ndikati inini handisi kuita izvozvo, handisi kuzodzimisa nyaya. Zveshuwa mupurisa yakandifonerawo, wakati musi wacho ndaenda kuchikoro ndakutengera mwana chikafu chekuti agare pachikoro aone kudya. Ndopa mupurisa akandifonera akati ndanzwa kuti muda kudzimisa nyaya. Ndikati ini handisi kudzimisa nyaya, asi kuti hanzvadzi ndidzo dziri kunditi dzimisa nyaya isadini, isabude. Saka inini handikwanisi kudzimisa nyaya. Kukuwara kwandakaita uku ndonyarara. Ko mangwana futi akazondidzokerera akandikuwadza, munozokwanisa kundibatsira here? Ini handisi kuzodzimisa nyaya. Ndongonzidzimisa nyaya, hapana kana sori, hapana kana ruregero rwawambondiitira, kongonzidzimisa nyaya. Ini handisi kuita izvozvo. Zvikanzi aiwa nemupurisa imimi munouya kuno kutozotaurirana nyaya yachona. Nyaya haifani kudii kudzimwa because imimi makakuwadzwa. Vazoenda vandifonera iwo mukoma wakati tanzi tisangane Mandi, saka uyai Mandi. Ndikati inini handina kuenda. Ndikati handisi kuenda pa, wada kundimanikidza kuti ndinodzimisa nyaya. Ini handisi kuenda. Wabva waenda, wabva wandifonera kuti kose musina kuuya. Ndikati handiri busy, ndashaya munhu wekusiya pagarden. Joshua ndandisina munhu wandandasiya pagarden. Ndobva ndazofonerwa nemupurisa yakati aiwa uyai tigadzise nyaya yenyu ndotoenda kukoti. Bhozi makakuwadzwa, hazviti kuti mudzimise nyaya. Imi muri mindi makaita sei makakuwadzwa.
uyai muende kukoti musi wechitatu. Zveshuwa chitatu chacho ndopandakazoenda iwana kuendaba. Vaenda kukoti nyaya. Vazongoregererwawo handizoti mukoti macho hangu handinozopinda moba. Mukati. Asi ndakazonzonzi aregerwa nekuda kwokuti ane wana wadodi vanenge vada kuchengeta. Ini ndakamuti community service. Kubva ipapo pakashaya ndiri dzenyu nepakazoenda muroora kukoti muri kugarisana sei? Apa tiri kungotarisana nemaziso, hatisi kumhoresana kana kudii. Ini ndakangozvinyarirawo ndiri panapa pamba bhozi kana mvura anga akati achandinyima mvura, asi iye haana chaainacho pano mapomba akanongotangirapo achienda kumba kwawo. Kubva kwese kumusoro uko ndezvababa, saka anga akanditi achandinyima. Ndikati kana angondinyima mvura ini ndodzoka futi kumupurisa. Nekuti akasvikowanawo zviripo. Ni vana vangani nemushakabvu? Ani 1 kumba kwawo vane 2. Handisi kupanzisa, vane 1 kumba kwawo vane 2 papatsanurepa. Hanzvadzi yangu ane mwana 1 chete musikana. Ndofunga akuda kusvika 6 years. Ndofunga 6 years dzakwana kana 7 dzapindera ndifunge. Kumba kwawo vane wana wairi wavakasiya, mukomana nemusikana. Tichidzokera kumashure, madzoka sekutaura mutama imi makanga makaroorwa kwamakaroorwa, imba iyoyo ndokuparara, ndokudzoka panapa. Ndipo here pakatanga kusawirirana pakati penyu imimi nemuroora, kana kuti imimi nehanzvadzi yenyu, kana kuti imimi nehanzvadzi nemuroora? Alright. Inini kushayika kwakaita murume wangu kwazvimba. Pakabva ndandakagara zvakanaka handidi kunyebaba. Saka hama dzacho dzeko dzakatanga kundidzinga dzichida kudii, madzisekuru vachida kutengesa stendi, nekuti pamba pataigara isusu ndepapari pamai. Sezvandakangoitawo ini ndadzoka pamusha, ndizvo zvavakaita mai. Saka kushayika kwakaita mai nekushayika kwakaita murume, madzisekuru akabva ati mwana ega kumba kwababa wake 1. Plus inini wakandidzinga ndikati nini handikwanisi kubva nekuti wana wangu zvitupa mabhethi zvese unotaura kuti Zvimba. Saka kana zvichinetsa inini ndoenda kwachief Zvimba, ndowanogadzisa nyaya ina handina kwandinoenda kunyanga nzvimbo ende yangu, kwete kuti wana. Asi nezvaizoitika manje ndezvekuti zvakaitika zvacho ini handinonyatsozvinzwisisa. Imba yakatakurwa nemhepo, bedroom rese rikaenda. Pakashaya asbesta 1 rekuti ndainamatidza kana kukwidza padenga. Ndasina pekugara. Mvura yainaya yese, pamvura yakanaya zvisingaiti yaipinda. Ichipinda kurumu yanga yasara 1 yakanga yangosiwa. Mukicheni, kicheni yanga iripo yakadhirikira. Pandaida kuti ndiende nobika, stove yacho yakabva yangodhirikira yangodzika mugomba, zvoti ndaisvikira muno majuru aibuda, mvura yaita sei yaibuda mukicheni imomo. Ndikada kuti ndibikire kusaidhi kwaidhirikira. Ndopandakadaidza bamudiki kuti bamudiki. Ndisati ndadaidza bamudiki, ndabewa netsono pahuro apa. Mvura yandazvicherera ndikamwa ndabewa netsono, ndotosvipa ropa. Ndopandakafambawo kumaprofita wakati dai masuduruka henyu madii mabva ipapo, mungafe wana wakatambudzika. Ndopandakati rege ndidini ndiuye kunokukumba. Ndakadaidza bamudiki kuti bamudiki onai zviri kuitika. Bamudiki akati ini ndikushazoti chii chiri kuitika, kana mari ndiri kushanda, asi kuti ndigadzirise zvinhu zvacho mari yacho ndiri kuishaya. Asi kuti muende kumba maiguru hazviiti, nekuti wana wanotambudzika, ndikuitira wana avo. Imi menyu muri safe, asi wana nzvimbo ndiri kutoitira wana ava kuti vanga varipo, nekuti mama wakasiya wati ndimi munogara ipapa. Saka maiguru musaende kumba. Asi mukadzi wacho ndakazoti iwe ona maiguru watambudzika, chimboti waende kumba. Zveshuwa ndokuuya kwandakaita kunokukumba. Ndakasvika anga ine mukadzi wake wekutanga. Mukadzi wake wekutanga wakanetsana, akatadza futi kuwirirana. Ndakasvika sisipo adini aenda. Ndakasvika pasina munhu pamba apa. Aitorendesa gadheni iro risati rawandudzwa kurimisa. Paine vanhu vaitorimawo. Ini ndakasvika ndikapinda ndikagara mumba mamai. Pasina wiki paakaona kuti ndapo, ndopakabva abva kwaanga ari, vachiuya pamba. Iye yuyo mukadzi uyu, mukadzi wake ndopakabva achizochiuya achiita zvekutizira akati ndikutsvagawo faniyo aripi, ndiri musikana wake.
ndikati afana ameno kwaaenda ndisizoti aende pipapa pangarara kumashops uku ameno kuangarara kune imwe girlfriend yake futi ndopaakabva azouya uyu ndopaakabva aramba odzokera kumba kati handichatodzoki vwadini vawagara nekuti uyo kumashops akauda kuuyawo iye wacho akati saka ndototorwa murume ndokugara kwaita asi kubva kugarisana zvaita pasina kana wiki takakatanga kutonetsana akatanga kutondishungurudza kusvika ndati akana ini rege ndikanye zvidhina nekukasikira ndikakanya zvidhina zvangu ndikabuda ndikawakirwa kunoku ndakatotsvaga bamunini ndikati bamunini handina mari asi ndokupai mamaterials handinawo handichadi kuti marooms acho awakwe ese motorowo mamwe zvimwe zvacho zvinenge zvichisara masimende marata madhoo makii zvese modini motorawo ini ndodoti ndigare hangu pakasunuka newana asi hanzvadzi yangu ndandatombodzitaurira plus baba vanga achiripo madays acho ndakaanda wati ndibatsire kutsvaga nzvimbo kwasabhuku inotiwo yangu kuita kuti ndigare pamba baba wakaramba wakati enda paumba ipapo wakire pamba ndikati kubva ndipendi wake pamashops apanike pamapfura napo pane pasina chinhu ndiwakira hangu ipapo pane kuti ndiwakire pamba hazviki baba zvikanzi kwete ndatienda pamba plus hanzvadzi dzangu dzacho idzo hombe dzacho dzikati tete muri kuenda chii paumba ndopamuri kuhakira ndakakanya zvidhina dzimba idzi dzikawakwa ndokubuda kwandakaita kubva wako ndakauya isati yanyatsotopera taitogara mumadhaga kwautogara newana wangu tichibikira panze kusvika ndazokanyawo tuzvidhina tazovakawo kakechene aka hatinombobvira tagarisana zvakanaka aitondishungurudza nekuda kwokuti pamwe unenge wakanyarara kutukwa kuita kunge chinhu chisinokwana maviga mushakabvu hanzvadzi dzenyu dzimwe idzi pane here zvazasakazombotaura kwamuri one yacho yekundituka ichibva pandakataura kuti mwana wangu ndo zvaaitwa akazofona akati atete very sorry uyu munhu akazviita zvechokwadi namatai kuna Mwari hapana kana chamunombosangana nacho itsamba yaakanyora akasimimite sei namatai kuna Mwari hapana kana chamunosangana nacho siyanai nazvo garai makadini makanyarara vamwe wakazofona akati isusu imhepo yanga yakatibata yekuti tikuwengei kutoshandiswa saka hatisuzoti chii chamboitika ubva wangonyarara umwe wacho akabva ufona madhesi apera akati atete muri right here tati ndinzoti muri right here ndikati handiri right andangonyarara paida ari kupei zvinezvi paida ari kugara kuchikoro panyangani ndopaari kugara akanozoya kana zvikoro zvavharwa achatouyiba ndakumuti ndakataura nabamudiki wacho kuti ndozvasitasangana nazvo kunoku nana tete wakati saka mwana ngaite sei ngaauye kuna teta wakati mwana ngaauye ndigare yangu naye saka ndoti aenda hake plus netsamba yakanyorwa yakanzi paida newe Plaxid Dauda ndiwo akonzeresa kuti inini ndife Mwari ngaakuedzere mamwe makore tichange tiri tese panzi nemumvura mesi ndafa hangu asi handifi ndega saka inini ndototyira hangu upenyu hwemwana kwetoti inini ba saka kuti asvike panapa asvike saka muri kugara nani zvinezvi panapa ndiri kugara nemwana wemunin'ina wangu Rosemary ari kuchikoro futi kunyangani akurawo zvakaita sei Rose ndowa 2008 pamabasa enyu ndaona muri kupfuya huku dzenyu mati jongwerane makore mangani jongwerane makore 3 ndiri kupfuya huku ndandinadzo dzadzakazara danga rese asi ndopota ndichitengesa ndakatengesa kuti ndibhadhare mafees wana because vana vacho vese 3 variko kunyangani jongwe ndo rakatobata mushana ndati kasi kukura kwaraita rakurisa here ndiite rodhirana ndichidya zvangu ndichidzokera alright jongwe ndo rasara rakabata musha ndandinawo ndakabuditsa madhesi apera pabasa ndikuona mama ti munoita basa renyu reonye ndatiri kuona remugadheni
pane here zvimwe zvamuri kuda kuita ari mabasa emaoko asi muri kutadza kuzviita nekuti zvichida mari haisi kunyatsotambanuka? Pane zvandoda kuita. Ndaitofunga kuti dai ndaitawo project yehuku neyembudzi. Zvino mari yacho ndoyaramba kutamba pozi pandobata andoendesa kuzvikoro, saka kuti ndizokwanisa kubalanzisa kuti nditi uku nouku zvinhu zvacho zvodini zviri kuramba. Saka tichitanga project iyo yehuku neproject yembudzi pangade mari? Mari yandinoda ndaida hangu inokwana kuita kana $400. Ndikatangawo huku handitangi nedzakawanda, ndotangawo neshoma, ndoitawo nembudzi dzachona, zvinokwanisa kundibatsira. Saka makasununguka here kuti kana paine vanezenge vanzwa nyaya yenyu kana kuona nyaya yenyu vakati tiri kukumbirawo namba dzamai vaPaida, tine 2 kana kuti 3 patoda kuti titambanudze ruoko tivabatsire, tovapa namba dzenyu? Ndakasununguka. Saka ndanchikumbira kuti mutaure namba dzenyu dzeselfoni, kana namba iri paEcoCash kana paeWallet mubva mataura kuti panobuda zita rakati pachitupa. Alright. Namba dzangu dzechitupa namba dzangu dzefoni dzinoti 077 68 24 255. Zita rinobudapo rinobuda rakanzi Black Seeds Dauda, riri paEcoCash. Aiwa, ndatenda amai Paida nekutipa nhoroondo yenyu. Mashoko amungadi kusiyira mamwe madzimai zvichida ari kusangana nedambudziko kana kuti anogona kufungidzira kuti hama dzakakuti usaendese nyaya yayo kumapurisa mushure mekunge kodzero dzemwanasikana dzatyorwa ndeyekuti chii? Inini ndinoti kune mamwe madzimai kana masanganawo nedambudziko randinaro, hama dzikakuti musaiendese nyaya kumapurisa, endesai kumapurisa nekuti unenge uchitotyorowo kodzero dzemwana wako. Kuti azogarawo munharaunda macho agari zvakasununguka, zviri nani kuti zvitobuda pachena nekuti chakaipa chakadini chakatoipa. Vanhu vangazosara hawo vachitaura kuti ndiwo wadai asi munhu ane mhosva anenge atori nemhosva yake. Aiwa, tinotenda. Mazvinzwira muri yeZimbabwe nyaya yamai Paida kana kuti muzvare Black Seeds Dauda. Tiri kuno kunyanga. Mudzimai akafirwa nemurume kwazvimba kwavaigara. Mushure mekunge murume aparara, dzimwe hama dzakati chidzokera kumusha kwako, asi vakati aiwa inini ndoramba ndichigara pano. Asi pamusha ipapo sekutaura kwavaita pakatanga kuita maminimini. Imba yavairara ikatorwa denga, mukicheni mavaibikira ndokutanga kudhirika zvakare. Vakati vaende kunobikira pasaidi pobva padhirika zvakare, asi vakazoona kuti aiwa maminimini anyanya, zviri nani ndidzokere kumusha kuna baba kwandakaita se kwandakaberekwa. Vakadzoka nevana vavo Paida nevamwe vadzoka. Paida ari dangwe ravo akazobatwawo chibharo nehanzvadzi yake. Vakataurirana semhuri, nyaya yakada kutsikwa-tsikwa, asi chakazoita kuti nyaya inyanyobuda ndechekuti Paida akanga ane chirwere chenjovera kana kuti siki muchirungu, chirwere chakanga chisingaperi. Veukama vakada kutsika-tsika, asi mwana akazoenda kuchikoro ndokunotaura kuti ndodambudziko randiri kuenda naro, nyaya ndokuendeswa kumapurisa. Hanzvadzi payakazonzi huya kumapurisa tinzwa kuti nyaya yakamira sei, yakabva yanyora tsamba ndokubva akomita suicide, ndokubva afa, akazovigwawo. Asi rimwe dambudziko riripo nderekuti muroora natete havawirirane. Kutaura kwatiri kuita uku panguva yerufu irworwo, tete vakatotemwa nechidhina nemuroora. Nyaya yakaenda zvakare kumapurisa, asi chikumbiro chavo mai Paida vati ndiri kutsvagawo $400 yekuti ndikwanise kuendera mberi nemaprojects angu, nekuti project yandinayo onion nehuku dzakatopera. Ndiri kuti ndikatengesa mari yobva yanobhadharira vana kuchikoro, asi ndikakwanisa kutenga dzimwe huku nembudzi zvakare ndodzipfuya ndichitengesa, upenyu hwangu hunogona kutambanuka. Namba dzerunhare ndodzavataura dziri pasi apo, vafonerei muvabatsiri. Kune vanenge vavafonera vakatadza kuvabata, tibatei isusu kuZimNewsBeat TV. Tinoziya masvikiro anogona kuita shoko zvakare. Inogona kunge isiri mari, kunogona kunge zviri zvekudya, kunogona kunge zviri zvekupfeka, zvese izvo zvinodiwa.
paida mati ane 19 ko vamwe makore avo akamirawo zvakaita sei? Rege nditaure makore avo. Uyo akaberekwa last born yangu ndakaibereka muna June 2011. Uyo mukomana. Umwe wacho ndakamubereka muna May 31, 2009. Aiwa, ndazvibvunzira kuti vanhu kuti azera remwana uyu rakamira sei zvichida panogona kunge paine 2 kana 3 zvekupfeka zvaanogona kuti asi kuda kuti atambanudze. Mazvinzwira nyaya yamai Paida. Ndiri kuno kunyanga Manicaland province kwezuva ranhasi tomirira pano. For now it's bye bye. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.